midhema ndinoswera ndichiona kuti nyaya dzevanhu dziri kufamba sei, nyaya dzevanhu haiso hatitsvage nyaya dzinenge dziri kudzimba, totsvaga dzinenge dziri mumastreets esocial media chete. Handiti so ndinayo nyaya ndiri kufambira wazukuru wangu, nyaya yaRuvheneko Pari reNyatwa. Handiti uyo anga achizikanwa zvakare kunzi zvoni Ruvheneko Mafara. Handiti yedivorce yakangozara pese pese. So chiteerera, kana wanga usati wasubscribe paSaint TV, mukana uchiripo wekusubscribe, wotena on your notification bell kuitira pega pega patinouploada mavideos you'll be notified. Ndichitoti maswera sei kwese kwamuri vazukuru vana vasekuru Saint. Ndinokutendai nesupport yamuri kupa pamusha penyu, musha uchienda mberi basa richikuru. Handiti very soon tichange takupai maprograms akasiyana siyana, so garai makagadzirira pachannel penyu. So vazukuru vasekuru Saint, zvangozara mastreets kuti zvoni iye Ruvheneko Pari reNyatwa anozikanwa nekuva TV and radio personality. Handiti the daughter to Dr. David Pari reNyatwa ari kunzi iye afaila madivorce papers. Akuda kuti imba yake naTendai Bezel Mafara zvinge zvinopera. Handiti zvasiyana wazukuru, munozva kuti vanhu vanenge vapfekedzana maringi muchato vasiyana nevaya vanenge vasina kupfekedzana. Handiti kungoita naputseke putseke, buda wakadai umoto, takura bhegi rake umoto, zvatopera. Manje ava zvakaoma. Handiti marriage yavo yanga ichinzi yanga ane 7 years but zvine zviri kunzi yanga yakatoparara kare yanga yakatoparara. Handiti so mumakomentswo tazoonawo Tatelicious achikomenta nenyaya yacho. Tatelicious abva akomenta achidaiwo zvikanzi congratulations to a former husband, he is free from this what chirungu chiri kutinetsa. Ndozvandaisava ndisava munatsozviona. So hanzi Ruvheneko anenge aidai ndi Tatelicious uyu, kwanza anenge aipinda hanzi ndiye akaparadza imba yaShingi Munyedza uye wekuzoregedza ufundisi, kwanza ndiye akakonzeresa. Zvanzi ndiye hanzi akadidi naJapreza futi zvikazotiburana naMiss Red naMadam Boss achirwira ndiTatelicious. Rega ndirege kutaura zvakawanda because Tatelicious anenge achingobhomba vanhu. So ndozvikuitika mastreets esocial media wazukuru kuti Ruvheneko anenge akuda uchiti zvichinatsopera zvekunzi mai Mafara. Handiti zvikunzi marriage mavo 7 years vanenge vanga vasina mwana vese. So amen. Munofungira wazukuru nenyaya yaRuvheneko yakazara pese pese iri kunetsa nekuda kwekuti she is a public figure, TV personality, also a radio personality. Kuma comments from Uncle Saint, the only Zimbabwean Uncle T, but that much love.